$10 $15. I'm going to go to the shop. Ah, ndo gani sina passport. Ai waku yuke kwa mboi wa nekombi. Chi? Ai wa saka bisa kwa shwake sapa Facebook hapa. Ndo gara pa unit ke hapa. Ai wa, tuto timbure ku diaspora isu. Sa, tuto shaka ukoma no ku diaspora. Delete a cocoa. To today, good desperate as I delete a number down. A thousand phone near Ago. Colonel Garrard by phone is a girl. Huh? Walk shunt a phone. Drink and cheat a bus. Gazans or Gogarong is a Saganak. Menemarigon Kesmago. Ah, Pangoting what dress wanted $10, Maxine. $10? Chetty. Call last week. Upon a shagatin. Call last week, but one. Upon a shagatin. $10 chete. Yoro kudya mari yedu ivi. Handisi kumbodya mari. Kamunhu kanga achifonera ndokari kudya mari yedu. Uya ari kutodya mari nemunhu wake uyu. Handisi kumbodya mari. Kamukatotasa stock yenyu. Uri kushandisa mari yedu zviri zvewo. Hazvinzwa. Hapana ndokudya mari. Kudya mari. Kuti nyebera kuti mustock mechi. Karudya mari kamunhu aka mani. $10. Shopping on a much cheaper yakaita. Shopping on a cheaper so that I'm funnel to the Tenga Chin, Muno. Vamoxin, $10. But last week. Ah, can't go down, Waga. Ah, the passage jump. Mamka say, Jamaka, Mamka. For a married dress in Panda, for a what right. Dress? Ah, we are Murone. Iri re blue. Oh, iri. $20 chet. Oh, that's cheap. Yeah, this chet is a cheap at one as yes. Can I panapa no that is not cheapest to watch? Ah, Hannah, the two things are $25. Quantum name at yourself for $5. Eh, no, since I got cheap, plus Zagana. Maya to the right place. Ugona Muno Marari. This is a cheap one on top of my places. I see a sale. We are going to have a shop. What's this? A cheap one. You are going to have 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 a business partners to share a mari equal. Ah, equal as it. I was. What's your guys at $3,000? Saga. In India, guys at $5,000. Ayo, you won't get shan in Nepakati. Nepakati has eaten, doesn't look around. Auntie, no marry ribu. You were guys at $3,000. Ayo, Shamari, Tobal Shan and Nepakati. Ayo, you, Tobal Shan and Nepakati. Ayo, Roman, Chief. Ayo, Shan and Nepakati. Hey, Murano, you are Shan and Nepakati. Ayo, $10, I know. Pane $10. We are guys at $3,000 in business. In India, guys at $5,000 in business. I want to go on the packet. Yes, I'm going to go on the packet. Yes, I'm going to go on the packet. Yes, I'm going to go on the packet.
$10 mnofana kushera zvakafanana handika iwe 12 na putis mnofana kushera zvakada sei zvakafanana icho ndochokwadi ndoti business ndozva ndirikuramba zvacho izvozvo business makatara pamwe chete right pakushiana 5 times 3 handika equals 8 8 plus 4 equals 9 handika 9 plus 10 equals 2 handika Right. Pamu nipeka peka usana ngroti. Iwo chota 320. Andika, uya chota 320. Wabona. Wabona. Pa 320. Pa ya sara ya choi. Ko I nenga ya sara yutu wanani. $2. Indiani. Pa sara $2. Indiani. Amu nanda bata basa umbe kukuradi sila mama kuru wana ruwana mara kwaza na kwaza. Saka inini sa jazu kwasa kuitaka. $2 indi nicha tora o. Ah. Iwe. Kwa chini ya kumana. Andika. $2 Kamarika tanga tina koka choka tanga chindoka tashanda kabaka enda. Eh, andi ndiwa kabaka toro apa sandu endese. Apo nganga ye taka idirira bag remari. Chamari ne mari ataka burisa pepa ye chamari. Nganga ye da kurowa ye. Ye da kupiswa rafu ka. Asi auchi here sawi uno uno kuna kurowa here. Ai wenda kaita kosi ye wedding no murola uya no munama ne mashana na uya. Akana usinga achika ka. Eh. Kana ukashinga. Aiwa ini na most gwinyi ndaka simba zvingaite. Hanga timeendere munhu yatipa mari yedu yauya. Tienda kwanga ye. Hanga timeendere. Tinopuwa mari yedu. Tino mudhanda usakati pa mari yedu. Apa tete ne hasha. Chik. Sha hapana chiri kumbofamba apa. Pina mota tete. Unonzi munyama chayo chayo. He? Taita ka $10. Hande iko. Ka $10 kachika pakaenda. Iyo mudhara anoti jairira. Aiwa hande. Chamwe zvokuruva nganga zvichaita. Ah, taura hako. Katiteta tipemwe mushonga une simba kudarika wakambotipa. Zvitorina nato tibetsera. Waona mazimonya arapo. Chamwari. Aiwa. Mawan. Hande tingonotaura nawo vatibetsere mumwe. Ah, hande. Ndo story ipo. Good night.
wamanga muchiti munoda kurova ndiani? Ndati wamanga muchiti akakuvharaiwa munoda kukiya ndiani? Tani makore mashanu asekuru. Business harisi kufaya, zvakango dhakwa. Kubva zvamakatibetsera paya paya asekuru zvakamboti faya ase zvine zvachatofai. Zvingodero paizvazukuru. Last time takauya nemuyo mwana mucheche asekuru ane makore mashanu. Muzvanga wacho wakapera basa mwanangu. Saka toita sei asekuru? Pachadiwa moyo munhu mukuru apa mwanangu, ndikugadzirirei zvinhu zvenyu zvose izvi. Ya, pari kunzwika asekuru. Makore ake ndo makore enyu makwatangu achishanda inini. Makwenzangu andinenge ndakupai ndoko. Makore iwayo ndiwo makore anoshanda. Unondinzwa? Tinoya nazvo asekuru. Regai tiboenda. Musakanganwe kuti munhu wamunoya naye ngave hamenyu. Last time I went to work with Chimbuzi. Look at the bus here. Bus around the road. How better? Useless. Which can even have terror jet? When's that in Simuk? Sorry, Mdar. Simuk! Garabas! It's under the room. Did it romp it? Chitunachirinani. Chipavana! Kutia akafaka hapana kana munhu wana anombomufambira kuti anzi atsvaga kuti chichauraya munhu saka angangerere magore mangano kutore chikuma 30-31 ikoko kuya haa iye aningati kure muchana saka anoita ndi tongonotora iye saka tongonotora iye ndi haa tongonotora iye hapana problem mira ndipinze motokari.
Saka zvatinoita ka? Eh, tosiko mutiyo tamuwandira basa kui kumba kwako. Haaka wani. Handiti ka? Tobva tasikongo mutora ka wani. Tozoona zvekutongo mutakura tenda naye. Tongoona zvekuita naye taku tai kugumberi. Eh. Eh, bosi madam yangu ndatienda iti todzoka mangwana. But it's a one is busy to a nine as good workshop. Yeah, what to go on because he knows how to Munuka, Munu, no go on goes to come woman, as in the Akashan. Koyanaka Zuit and Zuru Manji. Bambo, do you know you? The Pinda Matim. Yes, too much to manage a baby. Ah, I think I watch baby, do classy young which I chay your manji. Ah, the Katoshi can never attack a good baby. Pana chika kumota ini vanda dira dira petru miri wese vanda dzoka. Waugeza munyama ne petru. Pana kadzoka iwe. Bambo. Chibebe chakangoti chingonzwa mweya petru chete. Sikanze, saka nai baba yaminda ziso renyu saka mamchida. Namba dzangu idzi munotaura kuti mukuda phone namba dzangu. Bambo. Ah ndakati vanda topinda machena ka 1. Nezita vanda toudzwa zvekuti ka 1. Saka I petru kayakashanda basi. Ah, ukapinda machena. Pato wakadze mazwa na wadunzwa pane peturuka. Usati wakadze mazwa na iyo. Ukati wakadze mazwa na kusanganisa one wakadze edu hapa. But ndikaita mukadze anenge wako uyauya. Ha, wako nenda pina pachena. Vaive ndi vanozwa wakadze manje. Shamwari paipai ndine mukadze paipai. Taura hako mwongo. Weyo yakabva kuna Mwari. Chero kokoyawo nema Range Rover. Chero kokoyawo nema Hama. Ana kana basa nazo. Handina. Chanongoda ndini chete. Apa pepe une zvemukadzi. Aiwa, ndokuti mukadzi chekuya. Ngaimbodera phone chimokoya cha phone. Hello. Yes, I'm Franco man. It's I Gwen. What did it say? Sindirai Rasta. Yeah man. Nuclear studio babe. Pindirai kuno Franco man kuku gaya. Chekuya ikoko I Gwen nasmaya. Tweke town no danda garanda to fry. Yeah man, ivaya vanga uya kasvaka ndaya. Chero kakuchuma, lani ndino gaya. Chemamboro zvaka sara kare Israelia. Chandino kumakira inyaya yekukwata. Inga unoziva kuti pesi ndino seta. Nasi ombe check Franco man pindirai. My I Gwen is azo chimboti mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise kuni ndino kwata. Nasi ombe check Franco man pindirai. My eye bend is also too much mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise kuni ndino kwata. Kana wakusvika Franco man unobipa. Kana ukabipa ndino uya nokupika. I Gwen wandisimbisa saka ndino uya asikana ndakuya unodadi kuigire. Kuno uya nepizza usazodipa waini. Tospenda whole night ndokubata zviri fine. Yo you are mine, the pleasure is mine. Baby ndokudai ukandireza ndokuya ini. Nasi open check Franco man chindirai. My eye bend is also too much mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata. Nasi open check Franco man chindirai. My eye bend is also too much mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata. Chindirai kuno Franco man kuku gaya. Chekuuya ikoko I Gwen nasmaya. Tweke town no danda garanda to fry. Jamani vaya vanga uya kasvaka ndaya. Chero akakuchuma, lani ndino gaya. Zvemamboro zvaka sara kare Israelia. Chandino kumakira inyaya yekukwata. Inga unoziva kuti pesi ndino seta. Nasi ombe check Franco man chindirai. My eye bend is also chimboti mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata. Nasi ombe check Franco man chindirai. My eye bend is also chimboti mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata. Kana wakusvika Franco man unobipa. Kana ukabipa ndino uya nokupika. I Gwen wandisimbisa saka ndino uya asikana ndakuya unodadi kuigire. Kuno uya nepizza usazodipa waini. Tosenda whole night ndokubata zviri fine. Girl you are mine, the pleasure is mine. Baby ndokudai ukandireza ndokuya ini. Nasi open check Franco man chindirai. My I Gwen is also chimboti mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata. Nasi open check Franco man chindirai. My I Gwen is also chimboti mirirai. Apana chekukwata, ndara vaka outa. Zvekurova suise ndino kwata.
Saka tinoenda rini nai? Eh? Tinoenda rini? Ah, mai manje. Ah, mai manje ndakuti uye padenga. Ho. Iyo datoto uye usukira mai vangu kumbawo. Apinda ipinda iseku kuita shedu. Ndakusoti fungo here kuna siseku. Ah, kuuya ndinchida kuuya asi manje basa rinenge rakawanda atete. Haiwa maita basa koma tigire ikona sisekuru. Ah, zvakawanda zviri mota munombo zvipedze. Yoshi. Zvakawandisa. Kama taita basa. Eh, atete. Uyi ndisawira wangu anoitwa butu zvitoshanda tese. Oh. Haiwa tafara nokuzai. Ah, tese tese. Butu avandu atete namai vamatsotsa. Ah, tafara nokuzai tete. Eh, iyamboende piko matsotsa? Matsotsaenda kunofudza mombe kupane chaanogona here. Eh, nekuti ndangada muwandira basa. Sekuti eh sekukumbira kwakamboita pai pai. Ho mama muwandira basa. Yowe ngamwarariko. Yowe yowe ngamaita basa. Yowe. Aiwa mwarariko. Aiwa mwarariko chokwadi. Aiwa chokwadi variko mwari ane simba. Ngamaita basa. Eh. Aiwa maita zvenyu. Ah, mwari ane simba zveshuwa. Achanga achibatsirawo sa garden boy kumba kwasawira wangu. Ah, ndizvo kuti sekuru ndakutendeiseiko. Regrendi tsage mwana anonomushedza. Aiwa ka, chimira itite we kusurprise. Toda kuti aite kushamisika rega isusu tiende ikoko. Ah, murasike here sekuru? Ini. Pane panisingaziye muno muchimbo ini. Atsasi! Matsotsi! Iwe matsotsi iwe? Yanipo. Uyi ari kudairo. Ndini sekuru wako Thofi. Tikule ndo. Matsotsi unesuwa. Uko. Oh. Uripi kwa iwewe? Ndiri kuna kule. Akoma fika kana. Kaka nai, kaska upeka. Ah.
harishaye kasekuru. Aya, makadi yenyu. Aya. Murikuseka chi? Yeah. Matsotsi, wazvimbirwa ka? Munazari ndosiyana kugadzirisa. Aya, ini. Makadi yenyu aputo sire aiwatamuka ndiye ane kumboko uchafana ngo uchishanda sagadzo yeyo aiwa maita basa sekuru mwari wanonzwa muna mato yangu aiwa taura vanzi imombe dzani kwedzwa mumunda mangu yuwi sekuru mombe dzangu manya mzukuru kasike kudzoka usanonoke kaka ndopa ne mari yedu yese kaka handaka kutaurira iro Do maredu chacha iyo. Neku vengedzera kwa kakaita. Maiwe ndo mavengedzera achaita business redu iwayo. Ah waita basa shamwari. Eh? Ah waita basa. Aiwe iyo usiyega kutenda ka. Unozotenda basa rapera taribata bata risira pera basa. Ndopo unozotenda manya. Handizi. Zvinhu zvakufaya. Ah iseko pesa. Tomato zvirize. Kuri seko shamwari. Zvikufamba here? Hapo. Handitika. Ah akawana. Ndadawo zvokuona shamwari. Ndiri ayo waita zvakanaka ndiripo. Ya. Shapani simbe ndakabata chama. Ehe. Na simbe yakabata. Ehe. Yakaipa. Apo ndakanyepera chama kuti ndinechi. Nemota chama. Airi mota maya. Na batika. Mhm. Izvozvi haningaende kana ndakadai chama. Ndokumbira kajinira kurera. T-shirt. Nechi nema sneakers chama. Pa ma sneakers kumanyowa manje pandi kwanisi manje. Yo undipo kanika tini chama. Ndikatenda ipapo manje. Tenje. Ipapo manje. Ndakukupa zvese kuti manje saka bebira china rari redu tesere manje. Kuzi ndakanyepera simbi kuti chi mariri ipo. Simbi yanga kuti ndiye nechi. Ndakapitsa shamari. Newaini shamari. Chiona manje paunokanganisa manje. Inini ndine shop zvaunoziva iwo. Madam yako everyday ngi uchachinetsa mafuta erandi tora everyday zvozvibuka rangu rozara nezvikwereti zvako padontengera baby pizza. Zvitogona kuita manje. Eh. Togona kuti hongo uchingoni pakare kachi. Kare ka 20. Nosira madam chi 10. Ndina kusai dhuri chi. 10. Bye bye mama. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Zvakanaka. Zvakanaka mwanangu. Unodzironi ndiuyu kuti ndaenda. Ewo. Bye bye. Unozachi sandaenda mfanamika yeah ndaida mboti boru wakango mambichana timbosiya taita zvedu zviya waona manje kekupetsira uya nako pano matambira kuita kamfana akarikuona ka Simbara kaina ropa kutamba iri. Ndo obvious ndo Simbara akashansa ndo chaita business redu izvozvi. Asi. Rekoda. Nice nice. Gena gena. Yeah. Baba. Tolana. Matozo wakaenda kupi? KuHarare. KuHarare mama dzangu aziya nani? Takwenda kuHarare. Na isekuru. Ha? Kana basa richinge rapera nechirungu noti kudiro. You are fired. You are fired mudhara iwewe. You are fired inini. Matsotsi une chokwadi iwe. Chakubata pano dzoka. Handidzoki ndakwenda kuHarare. Matsotsi you are fired inini. Matsotsi chakubata. Uchikoti kamusoro kanenge pota yamaigeti kanobika zvekukumbira.
ndakwenda kuHarare. Matsotsi ndichakubata. Unongopoza letimombe tokaondoroka, tinotadza kana kutonza gecho. Matsotsi ndechowa. Ndako uchingoti tumapfeka, kamudaraka. Handese kuru. Ah. Handidzoki, panodzoka ndenda neyangu mota. Ndichakubata mana. Ndotoka kutsika mudhara iwo. Matsotsi ndichakubata paunodzoka. Ndokuona. Oh, Farisa. Saka mzukuruka? Eh pane mamo madira dambo no plaza plaza zvedu na sawira wangu. Oh. Eh mune mafruits ari mukati mundimo kandikana wangu dzonzara nengo nongo uradza mudya mafruits ari mo mandi. Eh handi ndokuradza mzukuruka. Oh. Eh uya ndokuradza mafruits ari mo. Eh kozi zvishlambo mayo kumadira ne. Kurai sevo. Ko bego wabva watakura mzukuru? Dai wango si asizvinezi hauya hapo. Oh. Eh. Kana wakunzwa nzara kamzukuru. Eh. Unombofano zvibetsera nemafruta handizi. Oh. Eh unombofano dyira dyira ti. Maita basa ei. Handiti kamzukuru wangu. Ko chichina iseko. Hoi firiji mzukuru. Inoshande. Inoita kuti zvinhu zvigare zviri fresh. Iko kuti fresh zvorere. Inoita kuti zvinhu zvigare zvisanhumwe mzukuru. Oh. Eh. My husband is back. Inga what I know, Mangwana. Chitora pass him new. Otherwise, no Kanya Makanya. Second open a coupe. Chitota, big wonder. Sigurana would sing. Figure chanto mkatumu. Ay. Kumakutoti ni kanda kufura. Kufura ni ni chusi. Chanto chiro kubuda umu. Ya.
pane nyota manje kurande iwana kupi pane kana panoburadza pane mvura kana chitubo hapana kana katsima hapana Ya, zvataura zvinoita. Handitika. Wozi unozema pengura ndamukadzi wangu kuita zvino sinomudza so. Eh, apa pe unongomutaurira ndakuwandira munhu anokubetsera basa kupamba nekuworkshop. Ya, zvinoita. Eh, ndo zvitoripo. Ndo runozi rwendo rupo. Ah, traveling. Ah. Oh, ya. Saka zvamauya kudai so zvatonaka. Ndonye yachuna iripo. Kana neso kuti tataenda uko tanga takuwanira garden boy. I said ndiri kudamusikana webasa kwete garden boy. But you said you don't trust wasikana webasa. I don't trust you to be left alone. Nemusikana webasa nemadira kwa unoita vakadzi vayaya. Ndozvinotaurwa mune vayenzere izvo. Manje anondibikira kundi wachira pamwe chete nekundi ainira here. Vanongobatsirana basa racho. Manje chimbusi ndochiwana kupi mana. Ndamusiyanda raridzwa kuna chimbusi. Apana kana pane chimbusi. Kuitira kupi? Sang. Ha? Doctor itirai papa. Ah. Ndasha kune sango racho kukuitira. Yakungoitirai papa sekuro zondudza ndirisa ku. Kunde bunde dzeikuita? Ah, ndezvedzinza mukwasha. Oh. Ee. Zvamunenge mapeka bhutsu dzechirume. Ah, ina mwana kutuma kupeka zvese zvese kuona kocha sarudze. Oh. Ee. Excuse me. Kada kungware saka mukwasha. Kutoongorora wenu. Hanze kundevu ndevu. Ah. Tomato nyara. Yaro maerenza ra Mr. Toffee kutera ku kitchen. Kazokona kunge ndiri balance tirikiri. Problem yako ndei na Toffee. Ye ndasiya nemurume wako akadyisa dacha kuti ndofunga kuti ndisikuzva kuti munaro ko murume here. Saka chakunyonyewo chipa. Takumudza.
ukangoti bufu ndotaura nyaya yako neni toona kuti business partner wenyu unosvika kupi kasika ne drink wo Sanuwa isi. Sanuwa. Elgandwe sakuyo kamchina kwa zina sekuru. Kuneta kutusu sanuwe. I'm going to go to the house. Saka chiji, ha? Matoti, chiji. Andaisa kuti sanu. Ha? Visa. Visa matoti. Lakini visa maniro. Ha? Faba ndiro kuradza kune. Ha, faba ndiro kuradza kwa unorasira kune toilet, faba. Faba iwe, faba. Faba ndiro kuradza kuti stress. Iwe uku. Ha? Hey. I do toileti do bretu atina muzukuru ah sekuru ah ndato sekuru njimwa mvura yemumu ku vrenga itere kugisa mire ndibvunze mai tomato ndinzwoti yaita here mai tomato mama chikai kuno dining mai tomato Ready, you can say it, David. I don't know. Great. Our second book is. Great, did. No, she and Dagasham. Quend a cookie when I see. Chimbogara come a day, Suripana. We are Garari Poy. Chimbo Sasana Suripana. Ah. Come in. Mukasi. Tamuka mamukao. Yeah. Anti namkumo ne basa nokara pa sofa. Ah, Matsotsi. Gara iwe ko uya ka gara sei. Matsotsi, ndiro sita racho. Ende zvatinoitirwa pano pamba rwendo runoka, ende zvakatooma. Ndiro turi sita rakiro. Zvizi. My tomato, phone I'm screaming very. Hello. Ibaba spondo, muri kuchinja voice kuti zviite sei. Wakadii mwanangu? Muri yako iri sei? Asma kupengere, makarara kupi baba spondo? Ah, zvari mashura chaiwo. Mashura yekuita sei? Makaonikwa makabata pizza mtown nebhodhoro rewine. Asma makuita zvemahureka. Ii, kana murume wako ava kuita zvemahure mwanangu, zvinonetsa. Rega ndizoya kototaura. Murikumboti chiko naiba spondo. Shuwa mungatengere ure pizza ne wine. Ime mchizo wati muno mumba munakana upu shuao. Ndizo shandai kudza pae mwanangu. Kuti muruma asimu zero voice. Shuwa na manji. I don't blame muruma wako. Ausku ita shandaka kura ira. Hapana sa muru kutawara hapa ndoko wana imawi. Mure geze kuya muone. Ndoko itai.
Hallelujah. Amen. Udza mepo kana munhu ari kurudyo kwako kutoita zvakanaka auya kuimba yaMwari. Hallelujah. Amen. Asi hatikuita present worship. Tichangoenda straight kushoko raMwari. Amen. Chikonzero sisivaimboti leader present worship. Vakabuda musangano. Yes. Ndakaratidzwa pamweya. Kuti sisi havari kudanana nemurume womunhu. Amen. Ndikati vanzwa ndichaona pamweya kuti muri kudanana nemurume womunhu. Amen. Ndikati munhu waMwari maona zvechokwadi. Amen. Asi munoti ndinorarama sei. Ndikati aewa banga nzvadzi. Shoko rinoti they just shall live by faith. Amen. Saka chinotanga kurarama zvakanaka. Yes. Mwari vanozoita pavo pavanoita. Asi iwe unofanira kuita pako. Yes. Kurarama zvakanaka. Amen. Hallelujah. Yaona chirauro ichi mato chengetera zvino. Ndofarira zvekuraura. Haumorese vanhu. Maskira sei baba. Maskira sei madam. Aha. Ongochiti. Ndaona uchiraura ichi mato chengetera zvino. Ndofarira zvekuraura. Hapana pane dhamo padhuze. Naiwe. Unoda kunoraura basa repamba pano wapedza. Ndozvakainga kubva kumusha kuya kuzoraura pano apa. Kunoka hakusi kumusha shamwari kwakuharare. Pano hapa itwe zvekuraura. Ita basa rako rakavinga. Aiwa kani sweet. Mure girambo no sasa na chifadza yake nyama yake hazvina kuipa. Kana akabata hove dzakawanda akauya nadzo handiti tataona usavere. Ese zvandokona kusadza kana mugomo chaiwo. Yoro mangona 2 weeks muchidya. Ah shut up man. Asa uziye zvinora sweet. Ari kutaura newe. Ari kutaura neni. Gadzirira teenda hako matsodzi. Maita basa enyu. Maita basa. Iwe putus. Pano pamba huchandikoshesi. Matsotsi meni ndiana kosha pamba pano. Asirizo kana mai mwana. Ndirungono musiya achiraura uko, ndodzoka tosasana zvedu. Anoti vhiringidza kampana. Excuse me. Shoko rangu nhasi. Riri pamusoro pe small house. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Small house ama vadiwa. Mhm. Inoziva basa rayo. Amen. Murume womunhu kana achinga auya. Amen. Inoziva zvekuita. Yes. Kuti abuditse mari. Mhm. Kuti abuditse mari yemaveji. Mhm. Kuti abuditse mari yenyama. Mhm. Inoziva matricks ekuita. Amen. Inoziva kuti ndikadai ndikadai ndikadai. Amen. Mari ichabuda. Amen. Asi zvari kuita kuekita chete. Azvina kuti rudo rwake rwakadzika dzika. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kuekita chete. Ndokuti anoziva kuti ndinofanira kupressa button iri. Amen. Kuti mari ibude. Amen. Asi mukadzi mukuru akumba. Amen. Mukadzi chaiye chaiye. Amen. Rwake rwakadzika dzika. Amen. Haleluya. Amen. Rwakadzika dzika. Amen. Amen. Muchechi mazuva ano mumachechi umu. Mhm. Mazara ma small house. Amen. Nekuti choko raMwari rinotitaurira kuti Jesu Kristu ndiye murume. Yes. Chechi. Amen. Mukadzi. Amen. Asi wakagara ipapo. Mhm. Zvitaurira kuti uri mukadzi ane rudo rwakadzika here? Amen. Kana kuti auya kuchechi nekuti uri kuda mirako. Rudo rwako rwakadzika here? Amen. Rudo rwako rwakadzika here? Amen. Kana kuti auya kuchechi nekuti uri kuda zvokuda. Nekuti uri kuda basa. Ya. Zvibvunze nhasi. Mhm. Kuti uya kuchechi kwawaita kunoku. Hallelujah. Amen. Wauya nekuti unoda Jesu here? Amen. Wauya nekuti rudo rwako rwakadzika here pana Jesu? Amen. Kana kuti wauya nekuti une zvauri kuda. Yes. Hallelujah. Amen. Zvinoitika ndezvekuti. Mhm. Pakauya mamunya. Mhm. Varume vakasimba. Amen. Vachibvunza musmall house. Mhm. Kuti John Banda unomuziva here? Amen. Inotaka kuti handimuzive. Amen. Nekuti inenge irikuona kuti panenge pane mhosva iripo. Yeah, yeah. Hallelujah. Amen. Asi varume ava vakazoti takatira kumupa 10,000. Amen. Anojamba kuti yes, ndinomukadzi wacho. Hallelujah. Amen. Amen. Asi
Mamonya yakaenda ku main house. Ah. Yeah. Kune mukadzi chai chai nedoro kadzika. Yes. Vakasvika. Mm. Vasati vapedza kuti John Bad. Mm. Anoti hongu ndine mukadzi wacho. Amen. Chii chamuri kuda. Amen. Nekuti she is prepared. Amen. To go through everything. Amen. For the husband. Mm. Kubozo rudoro vakaenda vakadzika dzika. Amen. Saka vakati pane mhosva yaita. Mm. Ahana mhosva nazvo. Mm. She is prepared to suffer. Amen. For the husband. Amen. Takurarama mazuva ekupedzisira. Yeah. Vanhu vachasvika vachinzi muri makristu here banga rakabatwa uchati uri mukristu here kana kuti uchamboramba Jesu haleluya uri small house here nasi kana kuti uri mukadzi chaiya ane rudo rwakadzikadzika haleluya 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 amen ndati rudo rwako rwakadzikadzika here haleluya amen Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eh Tofi bata boys faster faster cha chaya. Ayi we taurisa handisiku zvinzwa mani. Matsotsa ari kuenda kunoraura. Asakamira ndiere ganifonere boys. Eh obhango batwa faster faster anongonzi akanyura mumvura. Eh tatite basa chamwari. Eh mdaro. Hello eh kapotoro. Siri zemba nangu, eh, tii isi madana madara ashu. Siri zemba nangu. Jineka grafti kamba nangu. Eh, saka yonu nangu bata boys moya pa workshop andika. Eh, taishwe fast. Ah, iru bo mdara, toshika manch manch. Ibo mba nangu. Yeah, kawani. Boys. Kune grafti ramuga ishe. Graft? Graft isha mwa. Ah, wite. Doza, ranga dikitu hundi akaze graft. Tatanzo nangu zia zua. All right. Ah, wite. Saka. Gati te shikans mdara wa sharpa workshop ano badara macho mdara. Gati te shika uma. Kwidzei padombo apo mamati pasera apa pasera pedombo eh mnova mamona ipapo boys
Saka ita kuti basa riitwe chamwana. Eh hey, aiwa basa 2 minutes. Hey. Ndo tosangana ku workshop. Andirika? Eh hey, mira tiri yonoteta sena kuma. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo wapo. Rikadzikadzika. Amen. Bible rinoti. Amen. Seek ye first his kingdom. Amen. And his righteousness. Amen. All these things. Amen. Shall be added unto you. Yes. Runo rwako rikadzikadzika mukati. Marano pa. Yes. Hallelujah. Amen. Chechino chakura. Amen. Chechino chakura. Yes. Mwari achatipa vanhu. Amen. Vari redu kunzwa tough gospel. Amen. Vachiriita vachichinja. Yes. Hallelujah. Amen. Marano pa. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. We have to pray for your children now. Amen. Hallelujah. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Jesus! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Manager, Manoguro, Baoka, Chitira.
Thank you.